Auntie. Ma? Ndemunopa mwana chikafu. Kuti atone nzara here. Aiwa, ave nenzara haana kudya kubva kuseni. Alright, ndoenda manje. Unoti zvinhu zvangu zvakaoma mushe. Kuti kuti uchikura kuti zvaita Jesu! Munotisemesa mwana iwe. Munotisemesa zvokuti apa mai vako vanotofunga kuti ndiri nurse aid. Pese pese ona mwana, pese pese fidha mwana, pese pese bvisa tsvina yemwana. Handisi nurse aid, basa ravava kundiitisa. Severa mukoyo. Kuma kumonge mombe. But shit. Iri, unoda kudya kuti uchakwana zvako. Tambisa zvidhori zvako izvi. Shamari, udze mai vako kuti handisi nese aid zvokuchengeta vanhu vakaremara izvi. Haisi profession yangu iyi. Profession yangu iyi ndimaid. Funga ndakufidhe maheyo, ndikokufidha pamayogurt, ndikokufidha futi breakfast insandadya. Mwana zviite izvo. Mbuya akono. Auntie, ari kudya musikana uyo. Rende ari kudya zvekuti. Ari kudya zvekuti. Ari kudya zvekuti. Kuti mai vako vazive kuti handisi nurse aid. Handisi nurse aid, never. Handisi nurse aid. Kana kavapana kwamai vako vawana kundiudza kuti vane mwana akaremara. Vakandiudza kuti havati pane panenge pasina basa. Pamba panga hapana basa. Chakungoklina mumba chete, yezvo. Chakungoklina mumba chete. Yezvo mune zimombe rinenge iwewe. Mombe rinenge iwewe. Haiwa kana. Ndanzwa uri kutsa. Seke. Mai unomaziya iwe. Mataurika kuti anonzi machii kana uchigona. Ndori kunza nhonzi munomira. Izvo zvakazviitira razvimamira. Ndinozomira muya. Ari kudya zvekuti anoida zvekuti yogati. Munhu atotenga imwe yakadai yekefalos, kefalos anoida. Strawberry aiwa anoida. Mai watopedza. Yogati ndo yaari kudya izvezvi ende ari kuidya zvekuti. Atosvitsa muhafu. Totongoti mukota. Chamukandaka kunzipa yonokupedzesa kuvhinda basa rako every day all the time ndotadza kudya inini ndabvisa iwe tsvina takupedzisa iwe kuya kwese ndiyakwana apa mai vako madhodha acho hava mabhizi futi anonzokusema kandivhare ndokutindanomamanedanenzara ndinokuita kubvisa madhodha avo inini izvozvo wazvimamira futi chaswera wakadaro svika mai vako akubvisa kana vachisema ini ndinoita se kana vachisema ini ndinokubvisa ini ndinokugama newe maudze mai vako kuti handisi nurse aid basa rinoitwa nemanurse aid kuti ungondijuma sezvakaita izvozvo ndozvinoendana newe izvozvo ndozvinoendana newe izvozvo